Mwana uyu akatanga kurwara achirwa nezvishiri. Apa zvine zvaakita pfungwa dzake kurasika kuita kunge munhu akurasika njira anotaura igani. Zvokutoti anoti akada kana kudya unotomuti idya anoramba akabata musiwo wesadza. Ukamuti idya oramba akauda musiwo wesadza. Kana akapinda muchinja wose anoramba akamira muchinja usimo. Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, all vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Shamisika. Ini chapa kuti ndikwire dani nechokuti ndiri kutambudzika nemwana uye musikana ari apo. Atoriwo nemwana wake muchechi wamanditi ani amai nomwana enda ibuda munosiya mwana. Mwana uyu akatanga kurwara gore rapera muna June. Kusvika nanhasi akurwara. Chiri kuitika ndechoti baba ndakati baba ndatifambe nemwana. Azvirei kuti vanhu kana maramba ana amai nababa. Mwana kana awani vanodambudziko. Munobvumana musoro. Mwana uyu akatanga kurwara achirwa nezvishiri. Apa zvine zvaakita pfungwa dzake kurasika kuita kunge munhu akurasika njira anotaura igani. Zvokutoti anoti akada kana kudya unotomuti idya anoramba akabata musiwo wesadza. Ukamuti idya oramba akauda musiwo wesadza. Kana akapinda muchinja wose anoramba akamira muchinja usimo. Ukarega kupinda imomo anoramba ari imomo muchinja wose. Akabuda panze kana zvamubata zvakakwiza akatanga kutukirira nokupopota anotora chikafu chamune mabika ichi achinorasa kusango achiti ukamubvunza kuti zviita mubvati zvasvipiro. Zvotanga kuona kutomuka otora mwana iwe ubva watomhanya kutotiza. Ini ndine chiwana nodambudziko rese iro ndisingarari. Atichagara tese. Ndaida kuti baba sezvo uyu mwana haasi wokutanga ndochitu kurwara kunenge kupi kunenge kurwara ikoko. Saka ndanchiwakumbira baba kuti sevamhuri kana yavani vanodambudziko toita chinhu chimwe chete chisungo chimwe chete tobatsirana. Mwana kurwara ndochipiri kurwara. Alright. Apa tukufamba tese apa. Kufamba tese watiita nemwana uyu. Chireka andoti fambi. Mwana kurwara. Muguma here famba. Tuguma famba. Ora chifamba. Tapedza kanyaya. Tangari. Apa tiri muzira baba. Tiri muzira tifamba. Chakarini. Chakazoitika chokuti Zuwa. Auta nyaya. Maria Ndamtemera. Amtemera. Kuti masande wo. So. Apesa panenge akamira kwara. Pese nechitotsvaga mari. Pesa rona. Tange kuzuya bra mangwana. Oh, apafuta ari munhu. Alright. Ndara arikara kuserengeto. Unoita ndezveserengeto. Ndogara ikoko futi. Side ikoko futi. Baba vanototi kana mwana akapunyangwa pakaita serious asingagoni kana kudyanira sewaiti ukaudza baba vanodarika nomutara so padhuze nepamba vakachena ere baba wasingambotsambuka baba amai mune vana ungani nama 6 vakachena ere baba wana akashaya 5 ndo aripo baba vakachena ere handisi kuziva motovabvunza ivo varidzi ani mukuvaone vana 6 munoziva baba vakachenera handisi kutombozivavo ini pavari vana 6 vamusingaoni zvaiti inini chinongondinetsa ndechekuti sei vachidarikira ndinogara musaidi metara baba vasingaite rudo nomwana mwana adakuda kuchipatara number 1 kuchipatara ndakatoenda naye kuchipatara akatosvika akatotestiwa zvese akatoitwa zvese Nyaya yakatombogara ndakazokombure wakamutesta zvese wabva nditi motofamba futi naye
ndozvawakandudza kufamba naye wacho kupamusoro izvi Amai, unongedzwa unandiswa zvese. zvimutoro yamwana nduro yamwana Sifambai kana ndaro. saka da kutoti ivo vari kutsika-tsika kufamba kwacho zvana katoti yapinda munyaya yacho Shamani, Ndoda kuti iwe shamani, kufamba naye mwana Nyaya yako yeko wakunouya kudari musi wa 30 baba tigire makhadhi emwana. ewa Wanti iwe shamani, chirikuba uzosvika paunziri wewe ndofuma ndiwe muraya mwana. Ukumjenga pavana vako. ndozvavari kuita izvo Iwewe aiwaka iwe dai ungori munhu eso mangwana mambo vati mangwana mapostori hobha asikabhadharisi famba nitsoka wei 1 2 leva unopfugama pamupostori muita sei mushando munyiri mwana chete kuya mangwana kuenda Apo zoda kuputika nembanje muzara wabata. ayo yangu ipoza Famba nemwana zoni. Kuti mwana udai baisandika. From mangwana kasani mlingi maina zvipombiri nayo. Andizvo. Mwana basika. Ndoda kuti uone matikasi mwana takazichinze. Andizvo. Ndinokudzwa mumura kuti vanhu vafambe pachirwere chitati doti. Andizvo. Saka zvese zvingazvongorwa. Aikwauzondudza kuti ndiri busy. Ndo basa rako kutanga kuti ndorako kusamura kuenda. Sungai kuona mpisa wachipasi tenderere mutaura nepasi.